vadikani, pane zvimwe zvinhu zvinoitika munyika. Hazvisi zvokungoti zvose tingokomenda. Chaitika chose tokomenda, chaitika chose tokomenda. Handiro basa redu iroro. Nyange savafundisi vaparidzi veshoko raMwari. Handiro kungoti chaitwa naNingi totarisa kuti wazoitirei ichi, chakadai ichi ndicho ichi hachisicho. No, handiro basa redu. But unobva waona kuti zvimwe zvanyanya izvi. Zvimwe zvazonyanyisa zvazodarika mwero. Nyaya iripo panapa ndeyekuti nyika yekwedu iri panguva yakaoma. Ufumi, economy yakadonha. Vanhu vari kutambura havana mabasa. Mamwe makore drought. Kana kurima chaiko hapana chinokohwewa. Vanhu vari pakutambura. But nyaya yasvika pakuzondinetsa nekundidya moyo. Inyaya iri kuitika muchinamato. Inyaya yekuti nyika yekwedu yabuda guhu rezvimwe zvinhu zvaunoona kuti akomanaka. Izvi zvanyanya izvi. Izvi zvava zvemwero wemberi chaizvo pakurashika. Shoko raMwari riri pachena, rinobudisa zvinhu pachena. Hakuna paungaenda muBhaibheri shoko raMwari ukaona kuti pane wakanzi ngaabvise chokuti, ngaabvise mari, ngaabvise pfuma, ngaaite ichi nechichi kuti aporeswe. Hakuna zvakadaro. Saka ukaona vanhu voita mazano noumhizha wokuteya mari, wokutorera vagwere mari. Imbotarisa dambudziko riri munyika medu. Kuzvipatara zvegovernment unogona kuenda asi mishonga hakuna. Unopiwa prescription futi mari yekunotenga mishonga hauna. Ukaenda kuma private maiwe varume vanorova mari ivavo. Uko kuno kamwe mga. Haikona zvokutamba. Unotoona kuti kugwara kuparira mhuri. Sometimes unofunga kuti dai wafira zvako mumba mako, mhuri yako yasara isina chikwereti. Vanhu vatambura kose ikoko kuzvipatara. Koita vari kuti huyai kuno kumachechi, huyai kumachechi, huyai kumachechi. Kumachechi kuya vakomana. Unongogamuchigwa norugaba rwemunhu waMwari. Rugaba rutsambo. Kuti usati warapwa kodiwa mari yakati. Usati warapwa tungamidza chokuti mberi. Usati warapwa ita izvi nezvizvi. Mushoko raMwari hamuna chinhu chakadaro. Saka zviri kuitika izvi ukanyatsotarisa. Indakamboti regai ndimboongorora, ndimbotarisa, ndimbotsvaga. Ndivone ava vari kuita zvinhu izvozvo neshoko raMwari. Vari kurwadzisa vanhu neshoko raMwari. Ndakatarisa kuti ndivone kuti vane moyo wakaita sei. Ndikaona kuti moyo wetsitsi havana. Havatombohwiri vanhu urombo vari kudyira mari. Zvose zvavari kuita izvi zvaiwa kana shungu. Zvangofanana nemakororo mbavha vakataurwa pana John 10 pavhesi ya 10. Kuti mbavha inouya kuba nokuuraya. Asi ini ndakauya kuti vawane upenyu husingaperi. Saka zviri kuitwa zvose izvi vanhu havana hanya nekuti vanhu vavari kudyira mari neshoko raMwari, vachitungamidza shoko raMwari mberi, havana basa nazvo kuti vakaita sei. Kugwara mumba nhasi, munhu kuinda kuveva vanonzi vanonamatira, ivava vanonzi uyai kuno tite izvi nezvizvi, kodiwa mari. Ende waenda ikoko wadyiwa mari, hauporizve. Usina kupora ndiwopiwa blame. Number 1 unekutenda kwako kwakuri kushoma, nechipo chako chachiri chishoma. Blaming the victim. Zvinoshawa kuti zvabva nepi chaizvo. Zvabva nekupi. Ndepapi patakanzwa mushoko raMwari kuti kunobhadharwa kuti munhu aporeswe.
Jesu achituma vadzidzi vake pana Matiyo chapter 10 pavhesi ya8 achivatuma kuinda kunoparidza nokuporesa. Unoti pavhesi ya8, poresai vanorwara, mutsai vakafa, natsai vane maperembudzi, budisai mweya yakaipa, makangopiwa henyu chingopai henyu. Kureva kuti simba ramuri kuporesa naro, ramuri kumutsa vakafa naro, ramuri kuita minana naro, makangopiwa henyu, saka chingopaiwo henyu. Pasina kuti munhu wanzi bvisa chakati, pasina kunzi munhu wanzi uya nechipo, uya nezvakati. Kwete, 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 kwete vanhu vaMwari. Iko zvino zvava kuitwa nomumwe mwero wepamusoro wekuti haudziwi kunzi tipe mari yekuti upone. Pari kushandiswa marketing techniques, strategies ekuti kana ukanopresenta kunana Oxford University unowina prize. Maprojects ari kuitwa kuti vanhu vatorere vatendi mari, vakame vatendi mari. Iko zvino nokudonha kwaita economy, mabusiness haasi kufamba, but business rakunzi riri muchechi. Kana uchida kuita business ingotanga chechi. Vamwe vototi chechi yangu ndakatanga, chechi yangu ndakatanga. Hakuna wakatanga chechi. Nokuti Jesu pana Matiyo chapter 16 anotaura achiti ndichavaka kereke yangu, masuo eHedhesi haangatomboizungunusi. Saka chechi iripo ndeya Jesu, chechi iripo yakavakwa naJesu. Muri kuti vakatanga machechi, hakusi kutanga machechi. Kana munhu uchida kuparidza kuunganidza vanhu, kungoti muve necommunity inoshanda nebumbiro rokunamata. Vanhu vakaungana pamwe chete zvavo vachibata basa raMwari, vachipfuurira mberi nekereke yakaiswa naJesu. Kwete kuti kwai kune ungatanga kereke, amwe anotonyora kuti chechi yangu, chechi yangu. Hakuna munhu ane chechi yake asi ndeyaJesu. Saka ipapo vanhu veZimbabwe ngatisvunurei. Ndakatarisa ava vanoita izvi ndikaona kuti mwoyo yavo chaiyo yakaoma, and havana tsitsi nevanhu vavari kuitira izvozvo. They are only concerned about their life, what they get out of it. Chokwadi vanhu ava havana tsitsi. Ngatisvinurei, ngatisvinure meso enyama nomweya. Zvimwe zvacho ukazvitarisa panyama, nekuti ndaona kuti ava havana tsitsa. Imimi vanhu vari kubirwa maZimbabweans, muri vanhu vakadzidza mani, muri vanhu vanoverenga. Imi verengai shoko raMwari muone kuti chokwadi wese anoti ndipe mari kuitira kuti uwane ruponeso, chokwadi hasi waMwari. Nokuti ruponeso rwaMwari runopiwa pachena. Takangopiwa, saka tofanira kungopa. Jesu unotaura achidaro. Zvino zviri kuitwa nevanhu zvose izvizvi. Vanhu ndo vanomanya. Nhasi kwamuka muprofita wakati chandakaona chiri muvanhu ivavo vanoda n'anga. Vamwe vacho kuti vaende kun'anga vanonyara, woti kwaitenda kuvaprofita, tenda kuvanhu vaMwari. But mweya uri mavari ndio kuinda kun'anga. Nokuda kwokuti vanoita zvaMwari hakuna kana sendi rinofanira kubviswa. Vanhu vaMwari vanoponesa nezita raMwari vakasiyana nekuzvipatara kwatareva uko, zvipatara zvehurumende nezvipatara zveprivate. Nokuda kwokuti vanoponesa munhu waMwari ndio vanotofanira kutoona kuti kana munhu tamunamatira apona, zvaachabva pano une chekudya here, une chekupfeka here, une pekunopinda here, une pekurara here. Ndo zvinoita vanhu vaMwari. Vasiyana nevegovernment vanongokuti chienda takuda mubhedha wedu mwauye. Vezvipatara izvi chibuda muno mari yako yakwana. Asi vanhu vanoporesa nezita raJesu vakasiyana. Vane mutsa, vane tsitsi, vanowira vamwe urombo. Saka naizvozvo tarisai vanhu ava vamuri kumhanyira ava.
chishona choti kwadzorobwa matumbu ndo kwadzomanyira. Ikoko kwamuri kudhligwa mari, kwamuri kusviniwa, kusara mavota zvokwadise tauro remunhu wanogeza kugwizi. Ndo kwamuri kumhanyira ikoko. Huku dzose zvikukwana zvose zvinopera pamusha, mugopinda mumbudzi dzigopera, mugoenda madhongi agopera, mugoenda kumombe dzigopera. Vamwe nokutengesa dzimba nokutengesa dzimba. Motikari hatichatauri. Zvichinzi zviri kuinda kuvanhu vanoporesa nezita raMwari. Aiwa kwete. Aizvo kwete, bodo. Tsvo, hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna imbavha. Ndodzokorora futi imbavha. Hakuna vanhu vaMwari vanoponesa nomutoo uwoyo wokusiya vavari kunamatira vari varombo. Shoko raMwari rinosumudza marombe kubva muguruva richivagadzika patafura, kureva kuti rinokubvisa paurombo richikuisa paufumi, rigokubvisa paurwere richikuisa pautano. But iko zvino handiyo nyaya iri kuitika iyi. Zviri kuitika vice versa, opposite. Ngatipaongorore ipapo. Shoko raMwari rinoti kuna Hosea chapter 4 verse number 6, vanhu vangu voparara nokushayiwa zivo. Ivava vari kuchema, ivava vari kubigwa, vari kudhligwa mari, kushayiwa zivo. Iri ngariverengwe iri. Nzverai vese vanouya vachiti nezita raJesu, tsvagai mumagwaro, pane zvakatonyogwa maitiro avo. Kana muona zvimwe zvisizvo, aiwa zvaipa. Ndataura kuti vamwe vava kuuya nenzira dzepamusoro, vava kuita maprojects nechechi. Andataura kuti ukaenda kunana Oxford nana Cambridge, maprojects ava anonohwina achitiwa muchechi. Imarketing idzo dziri kuitiwa muchechi kuti vanhu vawane mari.